Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba nichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Badikani ndine video randinaro. Video iri riri kutenderera mastreets esocial media. Dakukuisirai video asina kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Asi wasubscribe here, walike this video here, washare kune hama neshamwari video rinoiri here. Ini saHatsirare nichange ndichimhanya nemanews updates nguva nenguva, misi nemisi. Hapana chekumirira, bhora mberi tichienda nemanews updates. Ende giya randakatsika zvaizvezvi chiramba ndakaritsika. So dati muone video ropedza kuona kuti zvanofuka mucomment section. Ini saHatsirare ndakudzokera futi kunokutsvagirai amwe manews updates ezvinhu zviri kutsviriridza munyika ino yeZimbabwe. Vadikani, ndatione this video. Pamusoro iyi vana veZimbabwe. Zita ndini Herbert Chamuka, mutungamiri webato rePeople's Unity Party. Ndine chiziviso chakakosha. Chiziviso chandinacho ndechekuti Zimbabwe iri kuda inclusive government. Pasina inclusive government hatina kwatofa takaenda nebato reZANU-PF navamunangagwa. Havafi vakatibudisa mumatambudziko atakanangana nawo. Matambudziko atakanangana nawo inyaya yeeconomic crisis. Zimbabwe haina mari yayo kana kuti haina mari inotenga. Tiri kurilaya nemari yekuAmerica yaJoe Biden. Asi tikatarisa nyika yedu yeZimbabwe ina vazhinji vanoziva nezvemari. Saka kurudziro yatiri kuita ndeyekuti vamunangagwa kudhara vachinyorerwa tsamba navazhinji. Tikatarisa masangano akaita sana Zimbabwe Council of Churches, vana People's Unity Party, nemamwe political activists, neve human rights, neve churches, vakakudhara vachikumbira vamunangagwa kuti ngavapinde mu inclusive government. But vamunangagwa vari kuramba vakanyarara. Havasi kuda kuadresa nyaya yemubatanidzwa mapato kuti pava nehurumende imwe chete tiende kumberi. Chinhu chavanomanyira kuadresa vamunangagwa neZANU-PF ndechekumedza mamwe mapato achipinda muZANU-PF ivo vachienda kumberi nebato ravo. Saka kureva kuti pati yeZANU-PF haina chido kana zvido zvekuda kusimudza vana veZimbabwe, but ine zvido zvekuumba bato rayo kuti iyo irambe iri pamusoro, asi irambe iri pamusoro ichinoenda kumberi ichikudzvanyirirai. Ndeupi mutsauko uri pakati peZANU-PF neRhodesian Front yaIan Douglas Smith? Nekuti Smith unonzi waidzvanyirira vanhu vatema, iko zvino neZANU-PF yamunangagwa yakudzvanyirira futi vanhu vatema, nekuti havasi kuda kupinda mu-inclusive government. Chii chavanotya? Inyaya dzekuti kana vakapinda mu-inclusive government havazowani masimba ekudeclare kana kupasisa mitemo kana kuita zvinhu zvavanoda. Saka isusu sebato rePeople's Unity Party tatora stage kuti tiende kumberi nenyaya dzekuda inclusive government kuti ivemo muZimbabwe chero vasingadi vachida. Saka kurudziro yatiri kuita kumwana wese weZimbabwe ndeyekuti tichakupai dheti rekuratidzira Zimbabwe yose muchikumbira nekuchema nekunyunyuta kuti toda muZimbabwe muve neinclusive government. Chero president pakaiswa dhongi kana gudo, so long riri mu-inclusive, isusu tinoaccepta kuti nyika ngaiende kumberi iri mu-inclusive government. Kuzeki kwatiri kuti 2028 ZANU-PF inoinda, tinoreva nhema. Ma-elections akapera a2023, presidential elections yakaandaunzwa na 12 o'clock usiku, vanhu vakavata kureva kuti zvakanga zviri zvemurima. Kana kwakuri kuti vamunangagwa vakawina ma-elections free and fair, sei ma-elections asina kuandaunzwa masikati. Saka isusu sebato rePeople's Unity Party takasara tine mubvunzo pama-results apresidents. Saka toda kukurudzira zvikuru kuti President Emmerson Mnangagwa, time is now yekuti vapinde mu-inclusive government. Tipushe zvido zvavana veZimbabwe, kwete kupusha zvido zveZANU-PF party.
dai vamunangagwa vaida kuita zvido zveZANU-PF vaingonoelektwa kuZANU-PF headquarter kushekisheki, kwete kuelektwa neZimbabwe yose. Vanhu vakavhotera vamunangagwa vachida kuti vavandudze nyaya dzeikonomi, vana vainde kumabasa, vanasikana navanakomana, nyika yedu iende kumberi ibudirire. Saka ndoda kukurudzira zvikuru kuti vana veZimbabwe ngatibatanei. Toda kuita peaceful demonstration, toratidzira zviri murunyararo, tisapisa mabuilding, tisatema, tisarovana, tisatuka, tinosimudza maplacards tichiklema kuti vamunangagwa ngavapinde mu-inclusive government. I thank you.